iri kupopota mbondoro yemaIsraeri, mbondoro yemaIsraeri, iri kupopota mbondoro. Kaziwai mose ini ndini wenyu Mai Joyce, mudzidzi kana muteveri kana kuti the disciple of Abbasid 1841. Nerimwe zuva tiri muchikoro chaErija, pane akabvunza Abbasid 1841 kuti, nai Rabbi, kana Mwari ari mumwe chete, chii chiri kupa kuti dzidziso yeRoman Catholic isiyane neSeventh Day Adventist, yeZayoja isiyane neyekwamugodi, uye manamatiro emaIndia asiyane nemanamatiro emaBritish, uye zvakare manamatiro emaSowe asiyane nemanamatiro emaJehovah's Witnesses. Ipapo tenzi Abbasid 1841 vakabva vapindura vachiti, chinzwaika, zuva rinovheneka kuIndia ndiro zuva rimwe chete rinovheneka kuAfrica, America nepasi rose. Hakuna mazuva mazhinji kudenga. Kudenga kune zuva rimwe chete. Zuva iri ndi Ra, uye mwedzi unovheneka kuIndia ndiwo mwedzi umwe chete unovheneka kuAfrica, America nepasi rose. Hakuna mwedzi mizhinji kudenga. Kudenga kune mwedzi mumwe chete. Mwedzi uyu ndi Ma. Abbasid 1841 vakabva vati, saka zuva rimwe chete nemwedzi mumwe chete nenyenyedzi zhinji chitori chiratidzo chinotiudza kuti kudenga hakuna vamwari vazhinji. Kudenga kuna Mwari mumwe chete ane masita kana kuti mazita mazhinji. Zita rake chairo hapana anonyatsoriziva kuti ndiani kunze kwake iye muridzi. Saka isu tichangomuti Iyehova kana kuti Jehovha. Kureva kuti anova zvaada paada. Nhasi anogona kutaura nesu ari pamuti usina zita. Saka isu tikati zita raMwari ndimuti, ko mangwana akataura nesu ari padombo raMwari, tingarambe tichiti muti ndiro zita rake here? Kwete. Saka isu takanzi naizwi tinomuti Jehovha. Jehovha zvinongoreva kuti to become. MuchiHebrew inzwaika, Jehovah is the personal name of God, meaning he causes to become. God will become whatever is needed to fulfill his purpose. To become ndokuti Iyehova kana kuti Jehovah, nekuti muchiHebrew hamuna J. J weHebrew ndi Y. Jeshua ndi Yeshua. Jeso ndi Yeso. Saka Abbasid 1841 vakati, Jehova ndiye Ova. Ndatenda. Zvino chinyatsotereresai apa. Jehova ndiye akatuma mutumwa wake kumarudzi ose ari pasi pezuva. Hakuna rudzi rusina kusvika mutumwa waJehovha. Kureva kuti mutumwa
akatumwa naJehovha kuIndia. Ndiye mutumwa mumwe chete akatumwa naJehovha kuEgypt. Uye ndiye mutumwa mumwe chete akatumwa naJehovha kuvachena vekuEurope. Kungoti bedzi aingoenda nguva dzakasiyana-siyana uye aine mitumbi yakasiyana-siyana. Izvi zvega zvinofanira kutiudza futi kuti shoko rakapiwa kumaIndia neshoko rakapiwa kuvachena neshoko rakapiwa kuvanhu vatema rinofanira kuva shoko rimwe chete. Chinamato chekutanga chakapiwa kuIndia chinofanira kufanana nazvachose nechinamato chekutanga chakapiwa kuEurope nekuAfrica. Sezvo mutumwa akazvivamba ari mumwe chete uye akatumwa naJehovha mumwe chete. Saka Elijah anoti, kuvachena ndakaenda ndiri muchena. Izvi ndaiitira kuti vasazoramba idi rangu vachiti hatisi kuritevera izwi iri nekuti riri kuparidzwa nemunhu asiri werudzi rwedu. KuAfrica ndakauya ndiri rudzi rwenyu kuitira izvozvo zvakare. Asi inzwai kuti inika nhau yandakataura kuEurope ndiyo inongova nhau imwe chete neyandakataura kuIndia. Uye ndiyo ingori imwe chete nenhau yandiri kutaura muAfrica nhasi. Onai, ndaiva muchena kuvachena, ndaiva muIndia kumaIndia, ndichinzi Rama nekuti ndakanga ndakatsiga ukuru hwezuva nemwedzi. Uye kuIndia ikoko ndaitova neuta nemuseve wekubaya nhema. Sezvandiri kuita izvi nhasi, pandadzoka kuvanhu vatema ndiriwo munhu mutema saivo. Zvino chinzwai pane nyaya yedu. Sekurairidza kwaAbasid 1841, nhasi tiri kuda kuonawo kuti denga rakaparidzwa nemutumwa waMwari kuEurope nekuIndia nekuAfrica muEgypt rakanga riri ripi pamavambo. Uye chakazoripa kuti nhasi richisiyana chii? Chiiko chikonzero chapamharidzo yemachechi ekuAmerica asiyane nemharidzo yemachechi ekuIndia? Uye seiko chinamato chekuChina chiri kusiyana nechinamato chemuAfrica? Chii chapakuti shoko rakambodzika riri rimwe chete richiva mashoko mazhinji ari kutaura zvakasiyana uye kutopikisana? Tenzi Abasid 1841 vakati ivo, munhu wakaignora masaini ekuenda kwamutare hausvike kwamutare, unorasika. Zvino zuva, mwedzi nenyenyedzi ndiwo masaini atakapiwa naJehovha pana Genesis 1 verse 14. And God said, let there be lights in the vaults of the sky to separate the day from the night, and let them serve as signs. Inzwaika hanzi zvaedza zvakasikwa mudenga kureva zuva, mwedzi nenyenyedzi. Hanzi to serve as signs, kuti zvive masaini. Ari masigns eyi? Regai tiverenge. Hanzi to mark sacred times and days and years
sacred times. Kuti sacred times zvinoreva kuti nguva dzekuyera kwaJehovha munesu. Honaika, inzwai apa. Sacred time serves to focus Christians on the great feasts of the life, death and resurrection of Christ. Saka kukwana kwenguva yaJehovha tinokuziviswa nezuva, mwedzi nenyenyedzi bedzi, nekuti ndiwo masigns aJehovha. Hatiziviswe nemunhu, nekuti munhu anogona kunyepa. Kuberekwa kwatenzi baba Johani 1914 kwakaoneka nyenyedzi kudenga yaipupura kuti zvedu kwaberekwa munhu waMwari. Naizvozvo ndosaka tichitevera baba Johani mapaonaka. Zvino nhasi tiri kuda kumbovhara denga rinoparidzwa kuRoma nhasi. Denga rinoparidzwa kuZayoja nhasi. Denga rinoparidzwa kumadzibaba kureva Johani masowa yechishanu. Denga rinoparidzwa kuSabata kureva kuti Johani masowa yeSaturday. Nematenga ose anoparidzwa pasi pano. Kana tadzima iwawo, tiri kuda kuti tibatsirane tose pano tichishanda nezuva, nemwedzi nenyenyedzi, kuti titsvage denga rechokwadi pakati pematenga ose ari kuparidzwa. Zuva, mwedzi nenyenyedzi zvikatiti denga riri kuparidzwa nevaRoma ndiro reidi, tichatevera denga revaRoma. Asi pari zvino ngatiiti hapana ratati taona kuti ndiro. Right, regai tiende pastellarium yedu. Tinoona chimiro chiya chaiva kudenga musi wa 14 October 2023 pakachata zuva nemwedzi kudenga, the ring of fire eclipse. Ndatenda. Zvino iyi yamuri kuona apo ndiyo map yekudenga. Yakapiwa vanhu vatema naJehovha kare kare. Vachena vakapiwawo yavo naJehovha. MaIndia akapiwawo yavo naJehovha mumwe chete. Hakuna rudzi rusina kupuwa map yekudenga. Saka iyi yamuri kuona apa inonzi nzira yedendera, kana kuti the dendera zodiac. Dendera ishiri inorira mangwanani ichizivisa vanhu kuti kunze kwayedza. Saka Jehovha paakatipa map iyi akatiti tambirai dendera iro. Iyoyi map yedendera inoratidza kufamba kwezuva, mwedzi nenyenyedzi. Ndiye ichazivisa pasi rose kuti kunze kwayedza. Jehovha ava mupasi, kureva kuti iri dendera ndiro richarira mupasi musi wandinodzoka. Zvino kumachechi ese evanhu vatema hakuna vari kushandisa dendera kuparidza. Izvozvo zvega zvinobva zvatizivisa kuti pane pari kushota. Zvino maonaka nzvimboka dzakanga dzakamira nyenyedzika
musi wa 14 October 2023 ka tichishandisa map redu isu vatema. Chiregai tichishandisa map revachena. Tuone kuti nyenyedzi idzo dzatiri kuona apa dzinenge dziri paiwo pamap revachena. Saka apa regai titi nyenyedzi inonzi Ani iri mumusoro wemhandara pamap yedu yedendera. Nyenyedzi inonzi Isis iri pamoyo wemhandara yedenga. Nyenyedzi inonzi Israel iri paruoko rwemhandara yedenga. Nyenyedzi inonzi Rhodesia iri pamakumbo emhandara yedenga. Nyenyedzi yedu isu mashona iri pashiri iyo yamuri kuona apa, kureva kuti Zimbabwe bird. Regai tichiona kuti chimiro ichi tikashandisa mamap emamwe marudzi tinofundei. Saka regai tidaiso pastelarium pedu tinoenda apo tonochinja sky culture tichibvisa yedu iyi tomboshandisawo dzevamwe. Saka regai tivambe nekusarudza map yevachena inonzi the Western Sky Map kana kuti the Modern Sky Map. Ndatenda. Amen. Saka tiri kuona kakuti mhandara yedenga iya apa haina kumira yakaita straight sezvairi pamap redu redendera. Tichazotaura kuti sei imwe nguva. Uye tiri kuona zvakare nyenyedzi dzedu dziya padzaiva kudenga musi wa 14 October 2023 pakachata zuva nemwedzi, ring of fire eclipse. Saka nekuti mamap atiri kuda kutarisa akawandisa, regai tingoita tichiongorora paiva nenyenyedzi inonzi Mashona nenyenyedzi inonzi Israel pamap redu vanhu vatema. Nyenyedzi yeMashona yaivawo pashiri yekudenga zvimwe chete nepamap yevachena. Pamap yevachena nyenyedzi yeMashona iri pashiri yekudenga zvakare. Izvi zvinotiratidza kuti izwi kana kuti mutumwa akapa vatema map rekudenga redendera ndiye mutumwa mumwe chete akapa vachena map ravowo rekudenga. Saka toenda panyenyedzi inonzi Israel. Tiri kuona kuti nyenyedzi inonzi Israel yaiva paruoko rwemhandara yedenga pamap yedu yedendera. Asi pamap yevachena nyenyedzi iyi iri hayo necheparuoko zvakare rwemhandara yedenga. Asi apa nyenyedzi yeIsrael iri pawit kana kuti gorosi yakabatwa nemhandara yedenga. Zvino isu vadzidzi vaAbbasid 1841 takavabvunza tikati, ko sei mhandara yakabata gorosi kana kuti witi? Abbasid 1841 vakabva vatiti, inzwaika, map iyi ndeyekuzivisa vanhu nguva nekuti itori kalenda zvakare. Saka zuva rinopinda muimba yemhandara yedenga muna September kusvika October pagore rega rega. Saka isu munyika yeZimbabwe tinodyara witi kana kuti gorosi munguva yechando kuti isarohwe nezvirwere. Saka tinodyara muna May June, tozokohwa witi yedu muna September October.
Saka apa tiri kuona kuti mhandara iri kuratidza kuti yabva kukohwa kana kuti iri kutokohwa wheat. Zvinobva zvatizivisa kuti mwedzi wemhandara yedenga ndiOctober kubvira kuna September. Saka Abbasid 1841 zvedhi havana kunyepa vanhu vaMwari, nekuti pavakati pakalenda redu rekudenga reshona iri vakati ivo mwedzi wemhandara yedenga unovamba 21 September uchizopera musi wa 21 October, uye wheat yakabatwa nemhandara yedenga chaiva chiratidzo chekuti zivisa kuti muchato wedenga pauchaitwa uchange uri mwaka wekukohwa wheat. Saka zvediwo muchato uyu wakaitika musi wa 14 October 2023 uri mwaka wekukohwa wheat. Vanhu vaMwari, zvinhu hazvisi zvepanyama izvi. Ndatenda, regai tichienda pane nyaya manje. Ndofunga tiri kuona kuti nyenyedzi yemashona yakanga iri zvakare pedyo neapo pakanzi Stargate, the Arrow. Izvi zviri kutaura kuti pedyo neshiri yeCorvus, nechepakati pemba yemhandara neimba yechikero cheDesmus, ndipo pane gedhi remudenga. Ndo zviri kutaura mepu yevachena. Saka tisati tati ndipo pariri, tichada kuzoona kuti pamamepu emamwe marudzi ari kudarowo here. Google iri kuti the Stargate asterism or Stargate cluster is an asterism in the constellation Corvus, consisting of 6 stars, also known as STF 1659 Stargate cluster. Amen, amen, amen. Uchida usingade kundura marire ungataura abantu mutongo mukuru utabuye ungataura abantu mutongo mukuru utabuye amayangu zinoziba nawe newe zijangomira newe nangwe ukada kuita newe nango kuruma onzeve. Ndatenda taonawo map yakapiwa vachena na Jehova. Aiwa, taona kuti zvedi Mwari wavo ndiye Mwari wedu. Nzira yavakapiwa ndiyo nzira yatakapiwa. Saka kana ivo vakanamata vachishandisa map iyi, isuwo tichanamata tichishandisa map yedu. Chinamato chedu na Mwari wedu anobva ava mumwe chete. Chiregai timbotsvaga mamepu emamwe marudziwo. Regai tisarudze Sky Culture yekuRomania. Amen. Apa tiri kuona kuti map yakapiwa rudzi rweRomania naJehovha ine mhandara futi. Vanhu vaMwari, kana ndimiwo apa tava kunyatsoona kuti zvedi mhandara yedenga iyo ndimai Maria. Saka
Kana mambenge muchifunga kuti hameno chimwe chinamato chatiri kuparidza, mazoonaka kuti sandizvo. Tiri kuparidza chinamato chemwana waMariya, iYeshua. Ndatenda. Saka apa tiri kuona futi kuti pamepu yakapiwa rudzi rwekuRomania nemutumwa waJehovha, nyenyedzi yemashona yakanga iriwo pashiri yekudenga, Zimbabwe bird. Sezvatamboona pamepu yevachena nemepu yevatema. Saka mamepu matatu emarudzi matatu apupurirana kuti zvedi nyenyedzi yemashona ndiyo inofamba neshiri yeZimbabwe, Corvus. Uye pamepu yedu yeZimbabwe, nyenyedzi yeIsrael iri paruoko rwemhandara yedenga. Uye pamepu yevachena, nyenyedzi inonzi Israel iri pawhit kana kuti gorosi. Saka regai tichiona kuti pamepu yeRomania, nyenyedzi inonzi Israel iri papiwo. Ndatenda. Tiri kuona kuti musi wa 14 October 2023 pakaitwa muchato wekudenga uyu, Ring of Fire eclipse. Nyenyedzi inonzi Israel yaiva pamoyo paMai Maria muimba yechirangano kudenga. Vanhu vaMwari ka, tendaiwo. Ameno. Mai Maria, vane maruva machena, vane maruva machena ekuvhenekera nyika. Mai Maria, vane maruva machena, vane maruva machena ekuvhenekera nyika. Mai Maria, vane maruva machena, vane maruva machena ekuvhenekera nyika. Mai Maria, vane maruva machena, vane maruva machena ekuvhenekera nyika. Mai Maria, vane maruva machena, vane maruva machena ekuvhenekera nyika. Ameni. Tinokutambira Mai Maria, tinokutambira ine muchinjiko. Tinokutambira Mai Maria, tinokutambira ine muchinjiko. Tinokutambira Mai Maria, tinokutambira nene muchinjiko. Kwaziwai nyenyedzi Mai Maria, Mai Maria, Amai vayesu. Kwaziwai nyenyedzi Amai Maria, Amai Maria, Amai vayesu. Kwaziwai nyenyedzi Amai Maria, Amai Maria, Amai vayesu. Amini. Regai hedu tuone matenga emamwe marudzi. Asi pari zvino tava kuziva kuti Jehovha akapa marudzi ose nzira imwe chete yekutevera. Asi marudzi akarasa nzira imwe chete iyi. Vakatora nzira dzemapasta nemafata nemaprofita avo. Dzisiri kutowirirana
zvakangoma, zvakaoma. Regai titarise mepu yakapiwa vekuIndia naJehovha. Ndatenda muri kuona kakuti vekuIndia vakapiwawo map imwe chete, mhandara iripo. Nyenyedzi inonzi Israel iri pawiti kana kuti pagorosiwo zvakare. Pazosiyana ndeapa bedzi. Nyenyedzi yemashona haisi pashiri, asi map yekuIndia iri kuti nyenyedzi yemashona yaiva pachanza cherudyi chekudenga. Kureva kuti tinogona kuti shiri iyi pamap yeRomania kana kuti iyi pamap yevachena kana kuti iyi pamap redu vatema dendera. Ndiyo ruoko rwerudyi urwo pamap yekuIndia. Zvino takabvunza Abba Said 1841 tikati, tenzi matiudza zvinoreva shiri, mukatiudza zvakare zvinoreva wheat kana kuti gorosi pamamap ekudenga aya, asi hamuna kutiudza kuti chanza icho cherudyi chinorevei zvachiri panyenyedzi yemashona. Abba Said 1841. Vaisashaya minduro vanhu vaMwari. Hakuna chavakanga vasingazive. Zvakaoma. Inzwai minduro yavakatipa ipapo. Straight away. Vakati ivo kwatiri, vurai tsamba raIsaiah 45. Ndokubva tavhura. Zvikanzi verengai. Chiregai tiverenge chese. Isaiah 45. 1. Zvanzi naJehovha kumuzodziwa wake. Kuna Sirasi. Ane ruoko rworudyi. Inzwaika. Ane ruoko rwerudyi. Inzwai futi. Ane ruoko rwerudyi rwandakabata kuti akunde ndudzi pamberi pake, uye kuti atorere madzimambo zvombo zvavo, kuti ndizarure mikova pamberi pake. Stargate ka masuo agorega kupfigwa. 2. Ndichaenda mberi kwako uye ndichaenzanisa makomo. Ndichaputsa masuo endarira uye ndichacheka ndigopinda nepamazaruro esimbi. 3. Ndichakupa pfuma yerima, upfumi wakavigwa panzvimbo dzakavanda, kuti uzive kuti ndiri Jehovha, Mwari waIsrael, anokudana nezita rako. Ndokuti sirasika. Nokuda kwaJakobho muranda wangu, nokwaIsrael mutsanangurwa wangu, ndinokudana nezita rako. Ndokuti sirasi zvakare. Uye ndinoisa pamusoro pako zita rokukudzwa, kunyangwe iwe usingandizivi. Ndatenda. Hanzi Jehovha anotaura naSirasi, ane ruoko rwerudyi rwaakabata. Saka taakuziva kuti urwo ndirwo ruoko rwaEmpara Sirasi. Ruoko rwacho ndiyo shiri yeZimbabwe
ndiyo shiri yemashona. Ndatenda. Regai tichiona mamwe mamepu emamwe marudzi zvakare. Saka pari zvino tinogona kumbochiti mepu yevatema, mepu yevachena, mepu yeRomania nemepu yeIndia dzakabva kuna Mwari mumwe chete, Jehovha. Saka apa ngatimboendai kumepu yakapiwa Korea naJehovha. Mepu yekuKorea tiri kuona kakutika yavo haina hayo mifananidzo asi ine zvakanyorwa. Regai titange nekutarisa kuti apo pane nyenyedzi yemashona pambori pai pamepu yakapiwa Korea naJehovha. Tiri kuona kakutika pakanzi chariots of the emperor. Zvino emperor wedu isu vanhu vatema aiva ani? Google inoti Haile Selassie the first was emperor of Ethiopia from 1930 to 1974. Maonaka. Saka zedi shiri yeZimbabwe nenyenyedzi yemashona zvina chekuita na Emperor Selassie kana kuti ngoro yaEmperor Selassie. Ndatenda. Regai tione kuti nyenyedzi yaIsrael yaivawo pakanzi chii pamepu yakapiwa maKoreans naJehovha. Eka hanzi dignity of the king, ndokuti chiremera chamambo. Saka zita rekuti Israel ndiro rega rinopa mambo chiremera, dignity. Ndatenda. Zvino chionaika kuti apa pava neimwe nyaya iye yatava kuchiwana mindoro. Taonaka paye kuti mepu yevachena yanga ichiti nechepedyo penyenyedzi neshiri yeZimbabwe ndipo pane gedhi remudenga. Iyi mepu yekuKorea iri kupupura kuti zvedi Jehovha akava zivisawo kuti ndipo pane gedhi remudenga. Sezvo muri kuona kakutika pamepu yeKorea vakanyorawo kakutika gate of the sky, kureva kuti gedhi remudenga, gate of the sky. Vanhu vaMwari, zvedi Mwari wedu aiva mumwe chete pakutanga. Takazove nevamwari vakawanda wanda patakarasa nzira yeidi iyi. The gospel in the stars. Ndatenda. Izvi ukaonawo uchiri kudhauta izwi raJehovha rakataura pana Abbasid 1841. Ameno kuti uchada kuona mamwe mavanga api anodarika atiri kukuratidzai kuti zvedi Abbasid 1841 ndiye shuwa. Rega yedu tiitewo pedu isu vadzidzi vake, nekuti tenzi Abbasid 1841 vakatiti ngaitaurirwe yose nyika yaBaba, ngaitaurirwe yose irambe yega. Given ta, given ba, given sa, tava kurodza mapfumo eShem Sipora. Ndatenda. Regai tione mamwe mamepu
emamwe marudzi. Regai tione kuti map yakapiwa maChina naJehovha inowiriranawo here nemamap emamwe marudzi ayo. Amen. Iyi ndiyo map yakapiwawo maChina naJehovha. Apa tiri kuona kuti pane nyenyedzi yemashona. Pakanzi chariot vessel zvakare kureva ngoro yaemperor zvakare. Uye apo iri kutoti zvakare ndipo pane celestial gate. Celestial zvinoreva kuti heavenly. Saka apo pakanzi celestial gate pamap yemaChina pari kutongoti zvedi ndipo pane gedhi remudenga kana kuti gate of the sky pamap yemaKoreans. Uye ndipo zvakare pastargate pamap yevachena. Saka ndiudzeiwo vanhu vaMwari kuti marudzi ose aya angave akatadza kuona here pavakati vose apo ndipo pane gedhi remudenga. Handifunge kudaro. Tendaiwo kuti nzira yekutevera nyenyedzi ndiyo yega ichapa kuti marudzi ose atende uye atevere Mwari mumwe chete. Andiona hangu pachine chimwe chaticharamba tichitarisira mamwe marudzi. Ndofunga tagutsikana. Regai tipedzese nekutarisa map yemaArabs kunana Dubai nana Saudi Arabia. Tatenda mashona pashiri futi, Israel paruoko futi. Amen. Amen. Ndofunga zvanhasi makwana. Mashoko edu ekuguma apa ndeekuti isu tava nenzira yeidi yaJehovha uye rwendo runo hatichairasa. Ndatenda. Revelation 14 verse 6. I saw another angel flying in midair, and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth, to every nation, tribe, language, and people. Amen. Ebesid 1841. Amen. Revelation 5 verse 1. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or look inside. Then one of the elders said to me, Do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has triumphed. He is able to open the scroll and its 7 seals. Amen. Abbasid 1, 8, 4, 1. Amen. Amen, amen, amen. Utida usingade kundura marire. Ungataura